Hello everyone, my name is Bomshow. Welcome to my channel. It's Bomshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe ne vari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa za kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitira munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pa screen idzo. Vano provide sadza nema cheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provider chikafu kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapo usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bomshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega zvega. Vamos. Arikuti saidi ndinoona kuti vakawanda iwo vasingabvise ndiriplako right. Vabereki panapa tinofadza vanhu kubasa kwangu ndikakutaurira gore randakavhura kambani munogona kuita nharo pachinge chiri chokwadi zvine makore zvokuti dai vari vanhu vangadai vane vana vavo nevazukuru zvekare pamusoro fu. Saka musatarisire pasi izvo zvamakatarisa panapa. Chero mukandiona ndi mune imwe nzvimbo zvakati kunana bhulawayo kana kunana kado makongo gweru munoramba kuti ndimbumangai pane mutori vashoma vanozara zvokuzara kusvika pakuzara. Saka nyaya iripo manje mari yedu yangosvika na100 pound ndochisimira chitima cherufaro. Waita hako hama yangu hauna imwe yakadai inzara kuti ndowazokubvisawo right. Abereki mari yenyu yakwana apa ndinotenda hangu ndinopa kutenda kune munhu wese akwanisa kutambanudza maoko ake achidigamuchidza mari yake. Munhu wese abvisa mari ndoti dai mwari akuitira zvakanaka wararama kusvika paunodawo iwe. Asi vese vanga vachiomera mari dzavo nevamwe vanga vachitaurisa panguva yanda achiti yakashota tongoti dai mwari avatorawo vakasikawo kunozorora naika. Alright, mari yedu zvayadai kukwana kwese kwandoita mutambo uyu kana ndakuvhura kambani yangu zvave kusumuka sezvazvave kuita. Ndinoda 100 pound yekuvhara muromo kuti ndiite basa ndakavhara muromo. Usingadi unongomirawo wabereka haisi nyore kufadza vanhu vakawanda sourwani. Ipapa muri mese mumwe nemumwe paari paakangozvimirira ipapa zuva ravo chazounganirwa nevanhu pamwe nekwatofa. Ukaona munhu unokwanisa kuunganidza vanhu vakadai souchirarama haisi nyore. Kwasara 100 pound yevhara muromo ndoita basa ndakavhara chi muromo naika. Saka pawakamira ipapo munhu wawakamira naye masangana pano nokuda kwangu handizika. Saka hamusi kuzivana mafungiro handiti. Kana uine zvinokoshawo zviri muhomwe uisa maoko ako ese muhomwe ingava mari kana foni kuitira munhu wawakamira naye hamudzivane anogona kuita pfungwa shoma akapodza homwe yake akananga yakowo. Vanhu vakadaro vanowanika panguva yakadai. Anopodza yake onanga yemumwe. Pana umwe atotanga kusumudza mafoni muhomwe. Murume uyu atobhadhara we saka mvuka zvinomufadzira kusumudza foni yako usina chavabudisa. Kana muda kubhadhara amaibhadharai mutorei zvamuda kutora. Uyu atobvisa mari yake uyu. Kana uine foni yako right vamwe ndakurerutsirai uyu ndofunga abvira kare. Kana uda kutora vhidhiyo remufoni yako ndobvisa 100 pound. Kana usingade foni yako muhomwe.
Buddha, Shumba,